Wedwe inege nditsananguro nyaya yangu. Someone gave me mari yestart yebusiness. And ndakabva ndangotangawo kurwara. Ndikati pamwe iflu, kuenda kuklinika handina kupora. And ndakatozoita serious. Kunoitwa matests kuitwa chii hapana chakabuda. But what I know ndaiudza vanhu kuti handei kumasowe. Ndokutanga kufamba. And munoziva kumasowe havasi vese vasingade mari. Vamwe vakati vanoda choto, panoda huni, etc. Pamwe wonzi tengai jira rered. Pamwe wonzi ari kuda kuitirwa munamato wemazai. Remember inini wacho ndinenge ndisisadyi kana porridge racho, ndinenge ndichirarama nemukaka nemvura. So mukaka wacho unenge uchitengwa uye kuenda kumapostori kwacho panenge pachitsvagwa chekufambisa. So ndokupera kunoita mari. Pavainditi namata vamwe vacho ndaibva ndanonamatawo vanhu vamwe ari kutsanya kuita ma9 12 days kana 3 days chaidzo. But minduro haisati yadaira. Koita vanombotaurawo zvebute ndinotomboenzawo. Kugomo mari dzematare ndinobvisa, asi kwese kwandinofamba pamwe zviri kuvakundawo nekuti vese vanenge vachingoti ndine mhepo ihombe. Zvino ini ndanetwa nekuudzwa kuti uchangodonha wofa o uchagara uchingorwara. Ndodawo kundiso, ndodawo kushandira vana vangu. Ndini amai, ndini baba, pandinopfugama ndinonamata zvakadaro, chero ndichitadza kuburitsa mashoko. Handina kuti ndarasa faith in God. No, chero ndichitoita muteuro webute, ndinotanga ndatonamata Mwari. Chandisati ndaita kuenda kun'anga, nekuti vanondirwisa vanoita zvemushonga. So mushonga haudi kurwiswa nemushonga. Handishoreke, asi vese vanondiona I think vanotoona murume pandiri. And hope dzangu zhinji ndinorota ndichirarwa. Asi pandinomuka zvimwe zvese handizvirangarire. Vanoda kubatsirawo ndiri muHarare, uye ndakudawo munhu anoda kuzopiwawo. Uye ndinodawo munhu anodawo kundibatsira.